ndoyandashandisa wanipa 4 but ndine $5 aminoti ai screen yacho inokwana $5 omwe 5 pounds ndikuti $5 ndokutora irowo waiona wallets, yes. I was looking at my own phone and I'm waiona yokundisheka ndichanotora kani iwo uri wondinyanyira kunge zvinhu zvandisi kuziva kundoita sei uri kutsvageko mira wait watora mari yacho here mari zvekutambisa madhaka iona chibva musiya anobva atiza ona kutiza